The views and opinions expressed by guests or participants are their own and do not necessarily reflect those of Global News Zimbabwe and Zim Witness TV, its affiliates, or sponsors. This content is intended for entertainment and informational purposes only. Ini ndakatanga kugara muno muna May zvakare last year. Yeah. Ndichisvika muno muti ndiri pandandi ndakanzwa kuti kune mastenzi so yakamira zvakadai yemusangano. Yes. Wedu ZANU-PF. Tikazosvika paurukuro nawo yakamira sei mastenzi aya vakati vonesa mamiriro echi emastenzi. Mastenzi ari kuda zvakaita sei kuti chichi iwo vakatirambira vakati mastenzi isusu hatisi kuita sei kutengesa. Asi mastenzi tiri kupa mwana wemusangano. Right, ndikati zvakanaka. So muri kureva kuti mastenzi aya hamuna kubvisa mari makangopiwa just for free because ainzi mastenzi emusangano. Musangano, yes. Or hamuna any amount yamakanobvisa, no any affidavit rakanyorwa agreement of sale yanga iripo. Papa sina handingade kutaura kunyata. Stand yenyu mimi yamaigara anga ari masquare meters mangana? Tingati 15 by 30. Takazotinetsa kumberi uko takazoona tichingonzi muzvimbo muno mamusimenyi mufana kubuda muzvimbo ipi but tichitarisa period yatakazopiwa isusu tichinzi tingati mazuva matatu. Yande hongu zvimwe zvinhu zvatakazoti isusu tichisangana neshoti pini yatakapiwa zvichinzi short notice yamamapiwa notice yatatapiwa vachizouya vanhu vakauya tingati vanga vari vachiita sevanhu vanga vaine hasha vachisvika vakasvikira apo pagedhi apo vakatomboita nguva vakamira ipapo apo mapurisa naivo vacho vamwe vanga nezvavo zvavakazouya vachiita sekuda kurwisa vanhu vachidini vasvika apo pagedhi apo vakatomboni apo vanga vane tractor yavo chigiredha cheche chokuuya kupaza mudhuri vachisvika apo vakaputsa mudhuri wani uri pakona apa usati wapera kudhina ukaplastwa so uri pasi pemuti wemuhacha right vakaudhuma ini nandisingagare kure pastendi yanarapiwa pano pamiti iyo meni ndina muri kuona iyo migamu miiriyo handiti muchibani padhuze ipapo saka vanhu taiona kupiwa zvinhu vanhu vaipinda vachiita sesesori pakaitika zvimwe zviitiko zvakaita kuita kunge hondo kana nazvino tiri kutya umumu mandiri muri kuona muzvimabhanzi tingati paprimisiri handitika imomo ndo mataita kunge kutizira uku kwaibva mhepo kuitira kuti zvanga chiputisa zvezvisati affect. Alright. Tichitizira kupi kwaibva mhepo ichita sei saka advantage yatakazotora nekuputisira kwanga achitiita ruzhinji tatatizira uku ivo vanga vakabhesa vari kupi kwaienda mhepo kuputisa kwaita mhepo iye yaidzokera kupi kwavari. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino yandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinouya nayo pano nguva nenguva. Baba makadini? Tiripo makasimba here. Alright. Baba tikona muri kuno kunze kweroad muri kutara zvichireva izvo kuti makabva muCloverdale mamaigara mukaburitswa mukauya kuzogara pano paroad. Mungatitsananguriro here kuti chii chakaitika kubva pamakatanga kugara muCloverdale kuti makatanga kugara rini uye land makaitenga kunani uye makazopiwa here notice yekuti chibudai? Ini ndakatanga kugara muno muna May zvakare last year. Ndichisvika muno muti ndiri pandandi ndakanzwa kuti kune mastenzi so yakamira zvakadai yemusangano. Yes. Wedu ZANU-PF. Right, ndikafara chaizvo ndikati sezvo ndine mhuri yakati wandei. Right, musha wandinawo hauna kundifadza magariro andikuita nemhuri yangu, mhuri yakura. Ndikati chirega ndonotsvagirawo mhuri
pamwe pakasununguka pekugara sezvatanzwa kuti kune nzvimbo yemusangano iri kupiwa vanhu ndichibva ikoko ndichisvika muno zveshuwa ndakagachirwawo nevandatafambira ivo vaiona nezvemastenzi chichi ndichisvika ndichibvunza vachiti muno mastenzi ari muno ndeemusangano right ndikati tinofara chazvino ndo musangano wedu tose tikazosvika pahurukuro nawo yakamira sei mastenzi aya vakationesa mamiriro echi emastenzi mastenzi ari kuda zvakaita sei kuti chichi ivo vakatirambira vakati mastenzi isusu hatisi kuita se kutengesa asi mastenzi tiri kupa mwana wemusangano right ndikati zvakanaka kukazouya mumwe mwana wangu anosenza kuhararoko kati nauri panapa mwana wangu yakamira so ndichimuonesawo tikadzandei kupi kuna ivo vacho vari kuita sei vari kupa vanhu mastenzi ndobva taenda kupi kumakomuredzi acho vakomana varume vaipa vanhu vaipa mastenzi. Alright, ndikubatei mbichana. So muri kureva kuti mastenzi aya hamuna kubvisa mari makangopiwa just for free because ainzi mastenzi emusangano. Yes. Hamuna any amount yamakanobvisa no any affidavit rakanyorwa agreement of sale yanga iripo. Pasina handingade kutaura kunyata. It's okay. Pasina. Alright, hande. Right, tichisvika tichionesana nemwana yakati achioneswa achinzi mastenzi isusu hatisipo pakutengesa mastenzi ndeechi yemusangano isusu mastenzi atakupai either kumberi pane zvimwe zvinogona kuzongochinja kana kuti isi kuita sei izvo hatisuzvitarisira nokuti mastenzi ndeedu isusu sevana vemusangano ndo patakazonooneswa ndikatanga kupega ndikapegerwa stendi yangu ndikaisakurisa ndikavaka ndikaenda kumusha ndikatonobvisa mombe 2 dzekutenga masamende nezvimwe zvaidiwa zvidhina chichi nemarari. Stendi yenyu mimi yamaigara anga ari masquare meters mangani? Tingati 15 by 30 let's say. All right, it's okay. Hande. Right. Kaoneswa pai tagara isu vamwe tinoita zvokuvaka dzimwe dzenguva ndikati nemusha wangu ndobva ndatanga kuchibuilda musha tingati igore neiri tikazombonzi mastenzi ari kunzi yasiyeiye ningirigiri yevarume ava mastenzi yanaya ndeemusikana upi amene anzi Petronella Kagonyi tikati saka sei kanzi aiwa sure kubva ipapo taishedzwawo kumusangano tichisimbisana semusangano wedu weZNPF aiwa chichi saka pakazosvika kuti dhurira isusu kuti titadze kunzwisisa pakazouya vakauya kuzoita sekuti onesa kuti pane nhau iri kunetsa kupi kumusoroko nhau iyi vari kudinzi vari kutengesa mastenzi kudini vamwe vacho vachibvunzurudzwa semabvunzuro yamutiri kudai tichikurukura panhau iyi kuenda kwaiita vanhu avo uku nokudzoka kwavo kwaaiita information yakazara tingati kwatiri isusu zvimwe zvinhu zvaitinetsa kana kutitambudza kuti right isusu ava vanhu vari kunzi vaenda uku vakambosvika pamwe pokunzi makomuredzi vaiva maningirine vasungwa izvozvo auku kuningirine kupi kuningiri kuharare uku saka kuno iwo anga ane rukumbiro kwatiri isusu takasara kuno semhuri yavo ndo mahedzi edu yatakatarisirawo kuti vatungamiriri vedu ndo apa wechi right kuri kudiwawo zvimari zvokuti vaone kubatsirikana kuita sei uko kwavanenge vari uku shuwa muno mutaiungana tichiitawo tichibvisawo zvimari zvingawo zviri $5 $5 tichiita sei tichitumisira vachiona kubatsirikana vachidzoka vakazonzi vabvisa bheo kudini vachiuya vachizoadresa kuti ukuku zvinhu zvakamira zvakadai asi isu sevana veZimbabwe vemusangano ngatiitei kuti musangano wedu tisauputsa nenzira dzakasiyana zvimwe zvinenge zvichitaurwa uyo musikana waachitaura musikana anga achinzi ndiye Petronella Kagonyi nzvimbo inoyi isusu hatisi kuti pamwe pakugara kwatakaita tichiuya muno tichitanga kuti mastenzi chichi tichimobiliza vanhu kuti haiti tese tigare nzvimbo inoyi ndeye state nzvimbo yeyi
right zvadaro zveshuwa takapanzwisisa ipapo tikati sezvo zviri kungonzarwa kuti chichi isusu ngatitese ngatigare right chakazotinetsa kumberi uko takazoona tichingonzi munzvimbo muno mamusimei mufana kubuda munzvimbo ipi but tichitarisa period yatakazopiwa isusu tichinzi tingati mazuva 3 kana kuti 2 so mangopiwa short notice yes ndokubva zvatotanga alright makaita kunzi mubude here kana kuti makaita makaita kubudisa mega here kana kuti makaita zvekutoti zvinhu zvaitongoburitswa zvenharo kuti zvibude panze handiti mukuona magariro atakaita panapa yes pachiitiko chakaitika vakati notice handitika dona mazuva 2 zuva re3 ndopa vakazouya tingati mapurisa nevamwe mangongongo iri matauriro avo anoita kuno atanga kuti chichichi saka isusu tichizviona zvimwe zvinhu zvakatitambudza nekuti bata kuti alright zvaakatiti mimi budai muno nzvimbo haisi yenyu tingati musi uno kana 2-3 days taikwanisa here kutakura kana kubvisawo ndona ndo maini rinouya kubva kumusana tingakwanisa here kubvisa marata mawindo kana kutsvaga kokuti isusu tingaenda kupi pari zvino ndobva vazotanga kuti musi kuda kuzvisisa vakatanga zveshuwa kudai kukanda matie gazi kuita sese vachidzingirira hongu zvimwe zvinhu zvatakazoti isusu tichisangana neshoti piningini yatakapiwa zvinotisi yatatapiwa vachizouya vanhu vakauya tingati vanga vari vachiita sevanhu vanga vaine hasha vachisvika vakasvikira apo pagedhi apo vakatomboita nguva vakamira ipapapo mapurisa naivo vacho vamwe vanga nezvavo zvavakazouya vachiita sekuda kurwisa vanhu vachidinini vasvika apo pagedhi apo vakatombonini apo vanga vane tractor yavo chigiredha cheche chokuuya kupaza mudhuri vachisvika apo vakaputsa mudhuri wani uri pakona apa usati wapera kudhina ukaplaswa so uri pasi pemuti wemuhacha right vakaudhuma inini handisingagare kure pasitendi yanarapiwa pano pamiti iyo mini muri kuona iyo migamu miiriyo handiti muchibanibani padhuze ipapo saka vanhu taiona kupiwa zvinhu vanhu vaipinda vachiita sesesori kare dzese chichi saka pakauya dzimota dzinenge dzanga dzakati wandei dzemapurisa nemapurisa yacho vari more than kana kuma30 varimwe mune matrakita yavo ekuya kuzopusha midhuri right vachisvika apo vakamira apo vachipinda trakita yavo ndobva vaitungamidza papi pamberi ndobva yatanga kuita kupusha mudhuri wepapo tikati izvi ndizvo here tada kutanga kushushikana saka munoziva vanhu semagarisirano yamunenge makaita nezvamunenge makanzwa nezuro nemawiro yavo yavakaita takatanga kungoti varume onai zviri kuitika chichi saka vanhu vamwe nefiye kutya zvezve takatanga kupinda mudzimba tikati ndozvezvi kwakuchibvisa nhumbi dzedu tichiisa panze saka panguva idzo zvino vamwe akazoona kuti alright izvo zvavakuita izvi dzimwe dzimba dzacho aitodzidhuma muine vana vanga vasiyiwa naana mai vavo zvanga vasingazive kuti chikuru kuuya zvinhu zvakafanana izvozvo so pakudhumwa paiitwa dzimba idzi muine vana hapana here vamwe vana vakakuwara panguva yacho vakakuwara tingati hapana 1 mwana ndiye wakaita kunge kakuafektwa teargas nawo yavanga vakuzouya yavanga vakukandira kune vaye vanga vakuya kuti kozvii zvamakuita nokuti vamwe vanga vakuuyawo nematombo vachiitawo sei zvoreva kuti vanhu vanga vari vanga vakuda kudzivirira kuti deno vakambomira pamwe tikati yeye vakamira tinogona kukwanisa kubvisa zvinhu zvedu nekupomodza noizi yanga yakuitika vamwe akati ngatiputse giredha racho vamwe akati aiwa musaputsa giredha isusu ngatingoitai kuti nzwisise kuti alright kuputsa kwaari kuita uku vari kuputsa vaine chinangwa chipi
period yawatipa iyoyi yekuti 2-3 days ndizvo here hapana pepa renotice kuti mimi makagara munzvimbo isiri yenyu saka izvozvi nzvimbo ichiita mai zvese mapasina right. Wakutanga kubhunya midhuri wakaibhunya ndoona inenge 8 kana kuti 9 misha wakaputsa apo vandobva vatanga zvikanzi aiwa navo wakamboita kunge kuti tize saka mukutiza mwana wandiri kutaura nezvake ndopa wakatanga kuputisira vanhu matiegas vakaputisa saka vakakuda yakapera here nokuti takanzwa kuti vanga vauya nemashoma ndobva vaenda vakangoita kunge kakutiza hakuna kuita 2-3 days ndobva vazouya futi kuuya kwavakaita vakauya nemota dzavo dzinenge idzi yadarika but dzisiri dzevava handitika ndoona dzadziri 4 kana kuti 5 vakazara futi ivo matinga ndo mapurisa handiti right. Vauya kudaro vanhu apo manje munhu angangoti kana vakauya isusu varume ngatidzidziridzire musha wedu handiti vachingouya vanhu ndovazvikanzi vauya vanhu vemumu isusu vacho vagarisa vaigara umu tatisina hasha dzekuti isusu tikasire kurwisa vanhu ava kana kuti chichi taimbovamirira tichiona pese yavanenge vaona kuti vauya nezvipi kana uri musangano kuti kokorodza kuti handei vatudze zvizere kupi takaungana tese tonzwa chidama rimwe kuti budai kana kuti kana kuri kukumbira kuti tikwanise kubvisa midziyo yedu tokumbira tobvisa mudziyo oita zvaanga achikwanisa kuita nekuti nzvimbo zvavanga achitaura kuti haisi yenyu tatisingavapikisi ndo zvatanga takamirira zvino mukuuya kwaaiita nekuita sese vanhu vakati chichi shuwa pakaitika zvimwe zviitiko zvakaita kuita kunge hondo kana nazvino tiri kutya umumu mandiri muri kuona muzvimabhanzi tingati paprimisii handitika imomumu ndo mataita kunge kutizira uku kwaibva mhepo kuitira kuti zvanga chiputisa zvezvisati affect tichitizira kupi kwaibva mhepo ichita se saka advantage yatakazotora nekuputisira kwanga achitiita ruzhinji tatatizira uku ivo vanga vakabhesa vari kupi kwaienda mhepo kuputisa kwaita mhepo iye yaidzokera kupi kwavari ndobva vambosiya ndokuuya nerodhi vakauya futi kuzotangira kupi kumusoro kumagamu aya muri kuona vakaputisa vamwe vakatorohwa nezvimaningini zvacho vakakuwara ikokuru ndobva vasiya pa day 3 handitika ndora vakazouya futi nemagiredha nechihapo vanga vakauya ari muhasha atanga vakangosvika vapo vatanga dhudu nokuti vanhuwo vanga vangaungana kuti ada kuvamirira toona kuti zvacho zvari kuda kuita ndezviti shuwa musi iwoyo ndoona ndo musi wekupedzisira waakazodai vaiva vanga vane marekeni vanga vane zvimabhatastiki vachidzingirira vanhu vachitsosva vachikanda matiegas mese kubva uko kuenda kunosvika kudhemu huko vakadzingirira mumwe munhu akapinda mudhemu akayambuka akaenda kumhire vakamusiya saka vanhu vese vana vadiki ndowatati chinyanya kutyira kuti vana vadiki ngatize ana maitizaine vana zviri kuitika izvi chefu ichi chinogona kukanganisa vana isusu vakuru taitora matawero tichinyika munyika mumvura tichitiza takaita se takavhara uso hwedu kana kutogeza maso nemvura right. Vanhu ava vakaita kunge kakukurirwa nevanhu varumu vanoti vanhu mumama nemunhu ndezvikanzi ngatidzorere vamwe vachidai kusvika vayo vakazozviona kuti ndobva mboita kunge kuti budikire vachiti vanhu vakati navo kusvikira vachikanda vachipfuura maningirino yavo vachiita sei vachienda kusikati alright zvavasvika chivaregai tomirira zvavanga vachiita manje vaiva vatati ndo maleaders vakuru vedu vekuti paningirino vaiva vainzi vakashedzwa uko handiti kumhosva dzavo avava vakuno kundopa vaisara vachiita se vachipindira muri mumusha umu avawo mukubva kwavo kwavaiita uko dzimwe dzenguva uko vanga vari uko havaitofona kuti tiri kusangana nevanhu vakadai vari kuuya kupi ikoko asi mimi kana vasvika musaita hondo navo
regai vaite se vapinde vaite zvari kuda. Saka mapindiro yacho vaizoita manje ndoizosakisa kuti ava isusu tasara kunotinyatso kubatikana. Alright. Kudzingwa kwamakaitwa mukati mune here kumwe kwamakapiwa sevana vemusangano sezvo mataura kuti lendi yanga ikanzi ndeye vana vemusangano. Mune here kumwe kwamakapiwa mukanzi no vana vemusangano chiende munogara apa ndo pamakugara sevanhu vakabviswa? Hatina. Hamuna. Hatina. So muri kungogara panapa nemamiriro azvakaita. Chando haufa zvakamira sei? Zvingataurwa saizvo zvine zuro chakasumuka zvokutoti usiku takutotyira kurwara. Yes. Kuti kumberi kwatiri kuenda mazuva izvo zvinasi unogona kuti ndiri mutano. Mazuva mairi matatu kana kuti kufamba kwenguva unogona kuzoaffectwa nezvaunenge woshaya unenge wagachira masi. Alright. Ko mhuri mamuchireva kuti mamune mhuri sofa mhuri iripi? Mhuri iri ndine vana vamwari muHarare vamwari kwaMutare vamwari muZarabani. Ko vamaigara navo kunoku? Vanda ndichigara navo kunoku vakazokwira vakaenda kwaMutare vachitiza izvo zvonde dzinoti mazuva avakangosvika mangwana acho ndopakatanga kuita se zvinhu zvati kutaura zvokudzingirirwa kukandirwa chiima nini. Saka zvimwe zvinhu zvandakatyirawo futi ini nekuti vana vangu ndevangu asi vane vana vasiri vangu verudzi rwangu. Ndobva ndavatizisa ndikati inini taise dzokai. Ko mashoko amungade kutaura ari pamwoyo penyu amungade kuburitsa imimi sedungamunhu? Mashoko yatinayo isu semagariro yamurungoona tiri panapa kudai takangomirira iwo nekuti simbisa kwaari kuita kuti imimi sezvo vanhu tisina kupiwa kokuenda kokunzi imimi budai munzvimbo iyi haisi yenyu endai munogara apa. Ndo zvimwe zvikuru zvatakangomirira naivo vari kuuya vachitati uraiti isusu panhau idzi dzasvikawo pakati mukunochemawo kwatakanoitira ningi muri kupi kumusoro. Saka imimi rambai muri papi muri ipapo musabuda toona kuti ivo mukukurukura kwavachaita noutungamiriri kuti vachakuisaiwo papi kana kuti ndezvipi zvichaitika muchakombanzetwa here mukuputsirwa kwamakaitiwa misha yenyu right ipapo kana kuti pakurwisiwa kwataiti ichita tichiona bandiko raiuya kuzotirwisa here rari nemapurisa handitika rari nevamwewo vatinoti pamusoro mumanhi nemaomo isu mukurwisiwa kwatatichiita tatisina vamwewo vaitishilda kuti zvatiri vana vemusangano nderipiwo bandiko ranga richitimiririra pahondo yese kusvika pari zvino panga pasina. Nevakanga vakakupepe kugara hapana kana N1 akanga aripo? Hapana, avavo vaitaingovatyirawo kuti sezvo ivo ndovanga vakanominetwa pakutanga kuti vanhu ivavo plus ndo vanhu vokutanga vakatakurirwa midziyo nhumbi dzavo dzikauya kuzoraswa kuno kurodhi. So apa mane madays mangani muri panapa? Tane almost a week and half tiri pano. So baba kudya chaiko ndokumwe kwatiri kutoti 7 hatisi kuenda kubasa. Hamusi kuenda kubasa. Takangogarira zvimidziyo izvozvi zvamuri kuona zvirimwe zvacho tatopedza kutengesa property muyatatakangoti imba kuti tionawo chimwe chinoti safe. Vana avo kuti tivati vana kudini mari vakabva kuno kumanji manje vachitipawo rubatsiro rokuti kwanise kuvaka nokuita zvese zvimwe zvata tichida kuita. Vakabatanidzira nedzimwe nhumbi dzavatouya nadzo nhasi kuzondidzorera vatorifona kuti tine nhumbi dzatakatakura dzisiri zedu. Satodzikapo nemota idzi kuseni kuno. So pane vangade kupewo rubatsiro vanokwanisa kukubata ipapi? Mukati tisingazozivi manje kuti izvozvo handiti tanga takanzi imimi garai panapa kusvika musi weSaturday toona kuti ndezvipi zvichabuda musarudzo yekudai kuningirina kwati hatizozivi manje kuti tinenge tichizonzi. Tinotenda baba nenguva yenyu yamatipa. Tinokushuvirai zvakanaka kuti zvinoita rubatsiro mucharuwana pamwe nekukurumbidza. Ndinotenda nenguva yenyu baba. Aiwa tinotenda.